just as I am, though tossed about with many a conflict, many a doubt, fatigues within and fear. Just as I am poor, shed blind, sight reaches him, laying off the night, yes, all I need in thee. Salubonani, kwazwai, munofare. Tinokuchingamidzai ku this special edition ye In Conversation with Elder Machando. Tasangana nawo kukapa kuti katitakutova donza kuti tivabvunze nekuti munoziya nyaya dzedu idzi kuti dzinogara dzichitinetsa nguva nenguva. Ende muzvara nhasi we have something changa chiri kutinetsa chatatafunga kuti if we could discuss tichinzwawo kuti vanoti kudi. We are talking about counseling in regards to relationship. Kuti when, why, how. Tisata Tanga, I would like to introduce to you to the rest of the other guys. We'll start with the lady to my left. I'm happy to be here and to be in conversation with Elder Machando. I'm also glad to be here with none other than Elder Machando. Right, to Dr. Tenda. Yeah, introduce Elder is as you know, because I think that almost now is acquainted with the Elder. So Elder, welcome to the show. Thank you very much. Tinokuchinga midza ishukuru. Nyayedu matoinzwa. Counseling. In regards to relationship, mufunzo atinawo kutanga ndo kuti when ndiri nepanofanira kuitika counseling, but tisata tombosvika kuti when, what is counseling maererano nenyaya yema relationships? Tisingangotaurire nje, what is counseling? Chichinonzi kupanga masano kana tichitaura pa nyaya idzo dzidzi dzevanhu akuda kuwanana kana kuti vanhu varikuda kuti vadanane. Thank you very much. Dambudziko ratinaro iye zvinezvi patiri kurwa inyaya yekuti mubvunzi uyu hauna kubvunzwa kare. Ende dei makaubvunza kare makaita zviri nani. Chiri kuitika ndechinoti munhu ari kuzono consulta makanika kuti mota iyi inoita here atotenga. So by the end of the day hondo yapo manje yaye kuti iye akuda kuprotecta mota yake because nyango mukadzi anozomubvunza kuti ko imimi makatinga sei zvinhu zvamusingazivi. Ari kudefenda mota. Saka chakanaka ndechekuti munhu usati watenga unotanga waenda for counseling in preparation for dating. Haugone kuti udza waakudzoka kuti ndoda rubatsiro. Because counseling is not panel beating. Counseling is arming you for the future in terms of relationships. Saka it's done muna asina mukomana anofanirwa kugara pasi otodzwa kuti chinhu chinomhanywa sei. Right. Ndikuona unge mapindura mubvunzo wekumberi wekuti wewe. Ini wangu mubvunzo uri kuti chii chinenge chimboitika? What is counseling in regards to relationship? Tisati tasvika pakuti wewe because ndinotofunga kuti society yatinorarama chinoita kuti vanhu vapinde vachinji ma relationships. Vamwe vanenge vari kuchikoro,
wanoona umwe achitopinda marelationship ndotoitora sekunge kanzo yekutoona kuti achimbotrayawo ungabva ngosara uri wega wega usina mukomana umwe ari kungotongoona munhu wese achiita mukomana umwe ari kuona munhu wese achiita musikana obva aona kuti hatinenge tasara panapa obva vaerekana vachi vamu relationship saka kana takuzoti ya counseling in regards to relationship chii chinenge chii what is it satinoita kuvana vari kupinda mumarelationship kwatinoti kupa counsel ku define chinhu ichi to define objective yechinhu ichi to define kuti chinhu chinorwanwa sei to define ma pros and cons ese to taurirana ngozi dza uchasangana nadzo uye to taurirana kuti izvo unodila nadzo sei uye tozotaurirana kuti izvo kuri kuti bazi rako raramba kusvika unofangwa kuziva kuti ndiri ready kuti rinosvika kana kuti rinosasvika saka patinoita counseling isusu tichidila nevana tinogona kusatora dictionary meaning but what we do is we arm them kuti vakwanise kurana chinhu ichi mune zvakanaka for their benefit right I think that was clear no or maybe to understand more what you're saying elder saka tikungoti basically counseling is more like career guidance where you are guided into a career before wapinda. Exactly. So you get it before. Yes. But apa ya relationship. Yeah, relationship. So kuti undibvunza wakubva ku college ndoita course ipi? What one degree? Wapedza 4 years. Yes. Yeah. Right. So but taku substitute teta kuti apa tati career guidance apa taku kuti relationship guidance. Okay. Yes, yes. Okay. So elder, also want to ask sezvo mati tiri kufana kuya ku counseling before you start the actual relationship. Do I come alone or do I come ni partner yangu? What is right? Chekutanga chakanyanyisa kunaka. Kuya iwewe usati watombone partner. Okay. Kuitira kuti zvakafanana ndoda kupa se example. Kuti patinoita counseling ndiye kuti unofangwa kunge iwewe uchigona kuzoita uri wega compatibility test. Because remember, kana mamu courtship, hausi kuno analyze, so waifangwa kwa analyze during dating. Uda kuona kuti izo, is this person compatible with me? But how can you test compatibility without the tools? Saka tinoda kudila newe first. Pamzana pekuti rimwe challenge inozoitika mukauya muri two. Tinenge takutotaura munhu zvaari. Zvekuti munhu anopedzisira a feel offended otobva ipapo achikudza kuti was that relationship I see her old. Why pamzana pekuti ita hakutaura iye. Alright. Kana wakuzouya naye papaya, munofanga kunge muri prepared kuti takutaura imimi. Okay. Okay. Thank you very much. Pekutanga ndotaura iwewe. Then kana mauya muri tundo taura imimi. That's very interesting. Which also gives me a question ekuti I think that has been a regular question I'm not going to chibvunzo but I think for guidance ye what we are discussing zvinogona kubetsera vanhu vanogara vachikubvunza imwe mvunzo ekuti saka ndepapi patinofanira kutanga zvema relationship so that at least we also enlighten vamwe kuti vazoziva kuti pacho pavarofanira kutanga kubvunza kuti dai ndaida kutanga project yangu iyi inofambiswa sei ndehapi makora anonzi relationship yakufanira kutanga Isi ndonakidzwa nemubvunzo wewe unongobvunzwa panyaya dzekudanana. Asi hapana anombotibvunza kuti ndahapi makuru andofangwa enda kucollege. Yeah. Because munhu wese ane clarity of what should happen and what college demands. Okay. Saka that preparation anto iziva kuti ku preschool kwakanaka, ku grade 1 kwakanaka. Ndinofangwa kunge ndapasa advanced level yangu. Ari kuzviziva ane clarity which is good. But the only course iri kuitwa pasina clarity is this course. Saka kwakazoya tsumo yekunzi ndo only course lese pawazopinda marriage where you get certificate first then you go into training. Upinda college. People are justifying the errors dzakaitika kare. Pamzana pekuti we did not prepare for this thing. This is the reason why we have this problem. Okay. If we had prepared for this thing zvaiitika. So inini to answer the question ekuti ndepapi patinopinda ndipe kuti izvo the preparation has been done maturity has been achieved okay. Not maturity in terms of age but maturity in terms of understanding chinichi all right
Hey. Kura uti, for instance, vana vari ku nana ordinary level wewe. Vatori preoccupied ne nechikoro kudara. Nana commerce, nana agriculture wao. Saka kuti vabowana time foot. Yekuti vamachuwe pachinhu ichi. Itori imwe subject yakatozvimirira kai. Yesi chiri kunetsa ndechekuti icho chikoro chacho chiri kutonetsa. Ozoita kosi yakaoma iri kutadzwa nababa vako vane degree. You get the point. Yeah. Saka zviri kuitika ndezvekuti izvo taakuchitora e relationship se pain killer. Rekuita while uptime muzerere. Hey. This is the reason why now we have defined activities dzinoita kuti muzerere wacho unakidze. Okay. Saka vanhu vaakutora ningirikiri ma relationship se drama. And this is the reason why we have so many broken hearts. Pamzana pekuti izvo mukomana ari mudrama. Iwo urifunga kuti pane kwatiri kuenda. Utozona kuti inga ndandina paraffin zvake anga atori pa basa reku actor ndichifunga kuti tiri kuita zvinhu zvine musoro. Chiri kudaro ndechekuti our children are not prepared. Chinhu havachinzwisisi ichi. Asi by the end of the day vatori nacho muhomwe. Voita sezvinonzi vanochinzwisisa. Unfortunately, yes, it's also as parents, maybe we came in late. But wo dambudziko rakunetsa ndere kuti taakudila nemunhu anacho chinhu chacho. Zvoita setiri kumuattack. Okay. Saka tazoona kuti zvikwambo zvakanaka kudiscouragewa munhu asati anacho. Kana ane chikwambo chake, hatichazivi matambudziko anacho ari kuita kuti achasirasi. That's why we are saying, yes, mwana ari form 4 ari kuzviita hake. But isusu nemazivira atinoita chinhu ichi, they are too young for this thing. Yeah. No. So I now have a question yekuti, since mati I have to get counseling, ndakuda kupinda relationship. I cannot get it ndavamo. Because mota ende kuna makanika yatofa kudara. Isati yafa. Saka mubvunzo wangu wapa kuti do I have kutoti ndakuda kupinda relationship ndoita ndoenda ku counseling, or it's a process that I can go through even before I find someone to be in a relationship with? They indicted our president. So I told this was a grade one. So that's the story of curriculum. Yekuti nekuti kune ma engineer aruto tata kufangshena. Vachita zvikwa nechinhu ichi. Ende kune vanhu vazhinji varikutinetsa kuma hospital nemapiritsi eBP akabva pachinhu ichi. Saka chinhu ichi is a liability both to the person and to the system. Saka inini ndinoti vanangu, kumunhu wese anoziva kuti ndingangoda kutamba game iri, trainer. And how do you train? You do not train unodzidza pamakumbo emukomana asina kutopasawo chinhu ichi. All right. Ndosaka uchizo mazhinji chokwadi chandoda kutaurira ndechekuti manotes mazhinji ari kushandiswa muma relationship ndeedofo. Zvinokuenda nekuti anotsamwa stereki imomo ndiani, kana kuti anotaurisa imomo ndiani, kana kuti ane mari ndiani, but nyaya chaiyo chaiyo kwada kunonyatso assess. Dei taida kuve honest, unyatsoona kuti brain dzemunhu uyu ka adzishande. Chiri kungoita kuti achiri kungomuchengetedza, anonakidza. Saka zvandino encourage mwana wangu ndezvekuti vana vasati vapinda murelationship, understand. Zvinomborevei, zvinoitirwei, zvinovavarirei. Tinopinda nani, tinotarisei, tinotarisa sei, zvinotariswa kusati tapinda ndezvipi, zvinotariswa taamo ndezvipi, unozivangu sei nguva yekuramba, usati wanyinisa kunyura, ozofunga kuti kuramba kwakurwadza, kunyangwe kuzorarama nema effects ekusaramba, kuchizonyanisa kurwadza kudarika kuramba. Ende kusaramba kwese, kusabura poto yese pamoto yaita mapundu, kungoziva kuti poto ipa inopurwa tichadya mapundu. Saka usazonamatira change musadza raamundiro. Iro rakatangira mupoto uripo wakawokera uchiona ukaona sezvinononoka kutanga rimwe. Yeah. Hey, yeah, tiri kutaura panapa yatonifumidza kuti pane ari kutonzi ma relationships. Unoona mwana ane 13 years. Apa ndakutaura the world view now. In as much as we are conscientized sevanhu vari muchurch, but worldview unogona kutonzwa wakamwana kachitotaura chirungu chisvinu chaicho chaicho kana 13 kachitoshedzera kuti I'm going out for a date with my boyfriend. Kureva kuti
nyaidzita kutofada kuto dzakutoita sekunge dzakutodzika kubva ku kuya kwataizoti kuma youth ndokunonzi kwakutaurwa courtship and dating waizoionera nyaya yacho yato kumberi uko but because munane 13 years ka atori kuma atori pathfinder atori mudiki exactly ende chiri kunetsa ndechekuti nyika ine madofo mazhinji yeah anotsvaga mbiri pasirip inini andizi lawyer andifambe ndichidzidzisa vanhu zvemutemo andizvizivi ndosiya kuti maloya ataura asi mukatarisa pama platform anotaurwa ma platform aya asi kuranwa nevana vadiki ari kuranwa nevanhu vakuru narrative iri kuti netsa in narrative iri kubva kuvanhu vakuru vari kutsvaga mbiri at the expense yevana vanhu vakuru vari kuramba pfungwa inoti relationship yakafanana ne drug it's addictive yeah and the people are not telling vana izvozvo vari kuvaudza ma notes asiriyo vachitengesa packaging isiriyo vachitengesa content isiriyo zvekuti by the end of the day that is the reason why this thing has been sexualized it was not sexualized nevana it was sexualized nevanhu vakuru and unfortunately isusi sevanhu vakuru hatitsiurane kutaura kuti izvo apa tapinda nebhora mudondo and what are we doing we are damaging our own investment now instead manje tatoona kuti munhu ari sober kunyanya pachinichi atori mwana ndokwata kuenda kunotaura naye because vanhu vakuru vari kumhanya nebhora siriro saka vana manje vakufangwa kuisa mupatsano kuti vaone kuti izvo chakandinakira ndechipi chisina kundinakira ndechipi ndochokwadi chiripo nyangwe patinomhanya wani kuchikoro ma grade 1 anomhanya ega ma grade 7 anomhanya ega pamusana pekuti tonyatsoziva kuti it's not fair kuti tidai but zvino kana tane a relationship we mwana ari grade 1 ari kudanana nemunhu ari form 4 yeah asi vaka nyangwe pakumhanya nyangwe pa test vakanza vanyore dzakafanana what are we trying to achieve tinogona kuita setakazungaira ka but this thing is very clear kuti one is going to be stretched which brings me to the question yekuti how and I think matopindura part of it ndakutona kuti pane nzira dzinotoshandiswa pacounseling yacho depending nezera racho am I correct very correct right so pa stage iri pano almost vakagara pano apa takutotaura with the assumption yekuti vanhu vatoti kurei vabva ku college vari kugadzirira life yavo and vari kutarisira kuti vapinde munhikirikini how then do they get that counsel or how do you give counsel kune munhu auya mwana atokudza kuti zvese ndinazvo zvese ndakaita izvi ndakuda kupinda muchinichi munowanzoita say how do you go about it right saka zvatinoita ndezvekuti ma challenges arimo ndoda kuti ti split tinyatsove ne clarity ndikutaura nevanhu vakuru all right ndikutaura nevanhu vakuru panapa handiti tawirirana isusu kuti izvo when we offer counsel it's preparation for entry saka we give counsel before entry okay you see nekuti ndoda kumbokupai a scenario of what happens ndoti mwanangu iwewe you are as innocent as you are usati wambove nemukomana and what have you yeah une ka perfection kaunako and you are not contaminated by syllabuses of relationships okay tinokupa counsel to avoid contamination right saka when we are giving you counsel we are preparing you for a relationship and how to run it okay saka it's like you are getting in there a trained person saka wakafanana nemunhu auya kunotambwa karate ukati I want to be a karateka okay saka we are preparing you for a tournament the tournament does not prepare you you are executing what we prepared you ku tournament alright asi manje tomboti in your innocence wanopinda mu relationship iyo a ndombo waudzwa kunzi chinonzi relationship kukisana nekubatana omba wabuda mu relationship iyoyo remember when you exit that relationship the person who exits is different from the person who entered
Okay. This person has already been trained by a teacher. Whether yes. professional, that count as yes. professional. Yes. So the product is a qualified person who is now different in terms of kubakune the person who entered. It's only the packaging that's constant. Okay. Pinda mune piri. Paunu mvozi gonza tipiri paku kisa cheti tumba tanu rara. The product ya buda ukumanje, it's now very different from the product that entered. Saka when you come to us, you do not come for counseling. Because if we give you counsel, mu product e, we are teaching you to compromise and live with the effects. The my relationship our cover. Saka we are you are getting into marriage in a compromised state, where you have we are dealing with the wrong person. So what do we do? We have to rehabilitate you first, to bring you back to this person, because it is this person who needs counsel. All right, before tenda ku rehab, right, or. Shika kuti, this is the right time. Ikuti munakufana kwenda ku rehabilitation on going back to your old self. Where or who do we see? Because we are surrounded nema parents, we are surrounded nema teachers, we are surrounded nema mentors. Where do we then go? Who do we talk to concerning my guidance, yeah, relationship, when to enter? Into a relationship. Pa issue you now, pane two levels. Okay. Yeah. The first level is you go back to the author and the designer of marriage. Yeah. All right. Iye ndiye ono notanga kuno reconcile naye. Why? Because ndiye anoziva Adam ari lonely. Who needs a partner. All right. Okay. Vanangu munowirirana neni here ndisandaenda kure kuti Mwari anoti hazvina kunaka kuti munhu agarari oga ndichamuitira mubatsira akamukwanira munowirirana neni here kuti Eve was created to suit ndo zvakafanana newe when you are cleaning the mind and you trust God there is also a woman out there who is cleaning the mind and trust God Saka basa remunamato harisi rekuti Mwari anokukavhira kumukomana. Because God has to be honest. Okay. So as you are in the process of cleaning, you are also entitled to that which is cleaning. Ndoo chakakukwanira. Pamunozotaura muchiti my soulmate paya. Vanhu vanofunga kuti someone is designed ariko akakumirira. But the process of sanctification or the process of purification is happening both to men and to women. And the mwarantos vama levels ni magrade. Vasiri kuda, anomaziva. Vari kuda, anomaziva. And he is the best matchmaker. Saka you, first of all, you go back to the first principle of how did the author of marriage intend this thing to be managed? And am I that? Oh, you've highlighted something that is very interesting. Mind those was notice kwa kani wana. Yeah. Kuna anzi muna umbo zokera kuna. Kuzi kuna mwari ma petitions majini jinde. Kuti mwari dauzo muona. Aningataka hundipa orange. Ndi. Kana taenda ku Big Zabazi. Kana taenda ku offer peku garo. But we hapa. Gara kwa hapa mwari. Give me a sign. Ndozo mwari kudi wane wana. But you've highlighted kuti there is need for iwewe kutanga. Wa namata kuna mwari for sanctification iwewe. Wawe clean iwewe. So that God oba azoona muna anu kwanza kumechana newe uwe clean. Rather than kungo da a sign from God. Yes. Zaka fana nane kuti utori dofo muchini nji. Urukufamba uchienda nekuku. Otaga relationship. Relationship haizo iti qualified. Inove qualified mudofo iwo. Pamzana pekuti you decided the level pa point of entry. Saka you need now to clean the temple. Iri kufanirwa ku worshipiro. Which is what we don't want.
But that is the honest truth. No first level. Patino zenda kunana tete and what have you. Vaku chiku unzira, ziriku itika. Muhupenyu. Mune type zakati zivani. Mune type ya kapi ya wani. Mune type ya kati ya munu. Mune type ya kati ya munu. Vaku kutawura the practicals in relative kuvani wa muru kurarama nao. Ndo level 2 ya tino zopinda. Ye kukutawuroti chinonzi mukomana is not what the packaging is saying. Yeah. Right. You are marrying the brain. Mm-hmm. How do you interrogate the brain? Okay. In whatever packaging that you want, in relationships, we interrogate the brain. Unazaza wakafane muni nyangu achiku tengera pizza. You don't look at the pizza. You interrogate the brain that bought the pizza. Alright. Why? Because if he bought it for an end, when the end has been achieved, you say goodbye to pizza. Okay. So we you are in there. Pamuru kutamba, it's a game of chess. Hakuna no tendero kwa kurara. Unengo waka muka. Always on guard. Always on guard. This is the reason why Pachito discouraged. Spending a lot of time in a munu ye, either physically or on app. In case you go off guard. You need to be with your boyfriend when you are at your best. Right. Hey. Oh, okay. Yes. Brain zaka furik. Alright. Yes. Ajitaka kanda jaka. You kanda chako. But the problem iripo ndiye kuti vanotamba tsoro yari one side don't zitoza yatutamba kwako. Yeah. Right, so elder, sorry, dango kudzosera kumashure zvishoma. Pane panga muchitaura nyaya yekuti ukapinda mu relationship zvawadzidzamo unozozvitakura kuti nazvo the next relationship. Does that then mean kuti inyaya counseling iri two sided? Kuti kune ma counsel iri right ne counsel iri bad. Inowanikwa kuti munhu wakufanira kutarisa pauri kuti uone kuti counsel yauri kureceive i counsel yakaita sei. Right. Chinoitika ndechekuti a student cannot be better than the teacher. Okay. Saka, if the person who you dated is a product of a bad teacher, you are apprenticed to a wrong teacher. Yeah. All right. Now, because you did not interrogate this, because ndo saka tati in mind game, you akaenda one mind iri empty. Awana upe kudeposit. Saka iwewe, pauno buda mu relationship, you are a product of this person. Therefore, in life, you are a student of a wrong teacher. Alright. Saka izo zine tika bunzana. Ndicho tinga dao kubunza inini generally. Kuti manotsa mnu shanti sama relationship, maka awana kupi. Yeah. Social media. You see. And how do we know? This is the way. You see the result. How do we know this is the principle? Because ndo kuna ngosumuka doti pasa apana mnaka naka. Mese muu na watitishua tese tukudana nane wana wasina kunaka. Mumba mafungo otis ndezo choko adi. Kutiizo kana muru mbazi muru maandret. Maka rasika. Muchida kuenda oke meeting. Mwoti yeva nweza varu kuenda oke meeting waka rasika. Timi muri andret. Muru maka rasika. Yes. Okay. So, Elder. On that note, I want to ask Kuti, my right sources, I think bad siri kuti ti fambe mu gwara right in the api. My right sources in the kuti izo, if the spiritual component yako is correct, you can then assess the principle in the source. Okay. All right. So what you need to do is to have the principle in you. Saka ukashika pa source because nyangwe pane mumba mune namo munogona kuwanikwa chimwe chinhu chinonakidza. There are some people who failed in relationships but who learned a good lesson for you on your behalf. So they may have something logical to say even though they are not running successful relationships. And how do you then know could this is correct? You compare it with the principle of the author of marriage. And that principle should be embedded in you.
before you go and take advice. Mm-hmm. Because you are datum line where you take measurements from, it could determine one the principle. From the author of marriage. Iyo yo ye honesty. Iyo yo ye long suffering. Iyo yo ye forgiving. Iyo yo ye chi. Do you get what I mean? Yeah. So by the end of the day, that principle is embedded in you. Okay. I see you could try to go up in the relationship. Yes. So I found out to go down on the moon. Without pass an example. It's an example. Munu yon vakuza at inini. Inini andire gerere. Munu kanaka tumbweta upombo somewhere else. Andire gerere. Iwo principle inofanga kutokudza. Asingare gerere pachinu ichi. Achatadzo kuregerera pandiri. Pamuzana pekuti ndogona kuuya nehumandara. Asi ndine zvango zvandirikuuya nazvo. Any person who is not forgiving. Nekuti it is different from saying I would prefer to marry munhu ari virgin than to say andire gerere. Watoziva kuti according to principle this person is questionable. Red flag. I could not pink. But you are, it's a mind game. All right. You are in now saying, here we are. The principle of life say it's long suffering, it's forgiving. Here it is not. If it is not, then it is something else. It is not love. It's not. Okay. Then, Elder, my other question is. Tadzidza kuti counseling is something that you have to look for before you enter into a relationship. But I want to believe kuti a number of my peers are now in relationships and have asati vawana this counseling. How then do we go about it kuti ndiri relationship and send wana counseling? Is it okay if I go on my own first, then ndozo pinza mwangu, or since titongorimu, takutongoenda tese? Good. Number one, indri kutaura ndaka zvimiririra. Pauno yane mukomana wako chinonzi counseling handisi kukudzidzisa kuti mujairirane mu acceptane nema defectiveness enyu ende ndodamudziko ratinaro panouya vanhu ku counseling they want us to tell them how they can run a defective relationship successfully. Same question again. I think I told you patata dosvika pekuti counseling vis-a-vis rehabilitation. Right. We are to tell you that vato umu, but vato uya. In the name of kuti tuda kupiwa counseling. Counseling. Yeah. Right. I'll ask you a very simple question. Mwanangu kafunga utizo, tuda utamba basketball. Uri murodi kuenda kutraining yako ye kutanga, umbo wachukoka gumbo. Uno enda kunorapwa. Kapa uno buda imu mu hospital. Gumbora pura. Ungati ndo tamba basketball. No. Saka patiri kukurapa gumbo iri. Atisi kukurapa nekuti uri basketball player. Tiri kukurapa kuti udzokere pa condition yawakanga uri. Uri mu road yekuenda unotamba basketball. Uchitanga kuno train basketball. Okay. Hatiku train gumbo rakatyoka iri. Because uri kurida. Ndokunge richishanda mu basketball. Saka chiri kuitika manje mwanangu paunouya nemukomana. Unouya nemukomana pamuno presenta pamuno zvipresenta muri two. Chimwe chinogona kuve noticeable ndechekuti here are products of defective relationships. All right. So what we do first is we rehabilitate you before we counsel you. Uri kuda kuenda kugokwe uri murodhi kwa mutare wasumuka pambare tinokudzosa kubva kumarondera kuya muno muHarare takuchienda kumarondera kugokwe hatiti wewe uri ikoko tichifamba tichienda newe kwa mutare tokudza unodza gokwe kwakanaka ujaire kune zuva hatisi kuenda kugokwe isusu tiri murodhi yekuenda kusirira. So what we call rehabilitation is we bring you back to a point of innocence. Then we tell you the objectives. Then you make an analysis to say, will I get this from this man? Person. Am I in the right shop? Saka tiku kanselei izuzu kuti mujairirani. Mutinoku as long as musati maroorana. Varoorana, ndo watinoti ndo bazira hapo.
Panoda kupushwa munobuda mopusha. Panoda kuwiswa matanda muroad nekuti muri kunyudza munoisa matanda. Munosvika ikoko komakasviba, munozova kuti chatisvibisa. Imodi yedu ye transport. Ida kuna mbono blema munhu because anga akawanda ndimakwira iro. Asi kwamuri imimi manje atikutreate sevanhu vakadaro. Tinofanga kudzosai kumasuri. Tokudzai objective yechinhu. Iwe one brand dzako kana dzachena, ona kuti mandirumu tinoenda here kana kuti hatiendi. We don't teach you in relationships to compromise. Okay. We teach you to assess standard and do yourself a favor. Yeah, Elden, now you're emphasizing on issue kuti my relationships munonyaya kushanda pfungwa. But I've noted that generally, even kune vacho vatori married, a lot of assumptions, presumptions, ndodzi noshanda. Ndodzi nezvishanda vanhu vazhinji vanokopera madoira akabhenda because vangori musociety zvekutoto isusu vanhu vechitema nyaya dzamurutaura dzekuti unobvunzawo kuti zvinofamba sei kashoma kuzviita. I just want you to also re-emphasize kuti why muri kuti apa kunyanya kushanda ma feelings stere. Pari kunyanya kushanda pfungwa because in this modern era vanhu vano attract kwa physically nemunhu. Vanogona ku attract kwa emotionally nemunhu. But pfungwa dzaka suspend. Ukatofunza munhu kuti sei uri relationship anonakidza and is so fun. Kuti unyatsoti pane pfungwa dzashanda apa unogona kutadza unyatso kuona kuti dziripo. Ukamuka mubvunza kuti why uri relationship and he's so caring. Unozoti so ndakasvika so ndaita problem ndichichema and ndasvika chichema ndobva unyatso disa pa shoulder paka ba he's so caring. Unyatso unodai waka pfungwa chadzidzedza dzaka suspend. Pfungwa dziri pa offline zvirikushanda ndezvimwe emotions affection. Why are you emphasizing kuti game chess? Chess inotambwa ne brain. Hapasi kuda zvimwe zvinhu zvese chess pamberi. Number 1 toda kukudza ichokwadi vanangu. Ndechekuti vakati tangira mberi kwedu vakatiita mislead. Vanhu vano define relationships based on what they were doing. Number 1. And some define relationships based on what they were enjoying. Yeah. Number 2. Saka chinoitika ndechekuti inini pandakapinda murelationship kana ndai enjoya kuberekwa nemukomana wangu. Ndinofamba ndichidzidzisa vanhu kuti munofanga kupota muchiberekana. Right. Berekwai. Asi inini handizivi kuti effect yekuberekwa nemukomana kwandiri yakafanana here nezvaichazoita kwangu. Indango kuti bereka nai. Saka upo unenge wakaberekwa ukonzo zvisiri kunyatsoita uchafunga kuti zvinopanda ndiri kunakidzwa nekuberekwa. Ufunga kuti hamene pamukamuberekeri kwandiri kuitwa kasiri iko. Because takapuwa ma answer evanhu vakanga variko vakati ndo zviri kunakidza. Iye zvine izvo vanhu vanongoti izvo I'm taking my girlfriend out. Most of the people who are taking people out, they don't even know the reason of taking someone out. Kungoti ane mari inomusvitsa. Panodyiwa. Alright. Uenda nemunhu kunodya. Uyo munhu uyu nekuda kwekuti anga ane nzara. Arikuona munhu uyu as a savior. Buddha right. Yes. But is this the reason of taking someone for dinner? No. You see. So by the end of the day ndo challenge iripo yekuti the teacher who went before us introduced to us activities that appeal to the feeling. Akati ndo relationship. Saka adaro manje tese tiri kupinda in relationship to appease the feeling. Saka takafanana nevanhu vari kusvikirwa neshavi rambuya vakaenda. Saka isusu tiri kungorarama tiri homwe dzeshavi. Saka pamunoti relationship yangu haizi yako. I relationship yambuya nekuti ndo vari kusvika pano. Ndo ane standards nezvinonakidza imo. Exactly. So you will find now kuti izvo we get emotionally involved. For example, hakuna coincidence dzinodai kuti unosangana nemukoma namubhazi wa umova akunyepfimba umva wamuda utonitadza kurara nekumufunga kana ndiwo imimi common sense dzinotaura kuti saka there is something wrong pachinichi wongoifanga kungorarama zviri normal and uyu ane place yake yaachafila. Panguva yaanoifila. As far as you know, my life is going on. But when your life stops, it means the feeling is in this thing, not the mind.
Yeah. Saka fani kutadziswa kurara ne nyama yakatenga iri mufriji. Mari yako. Isi. Kana mari yako. Ende ndeyako. Bati ukatarisa chinjuruta za kurara chinhu chatiri kuti ndochedu. Why pamzana pekuti the brain ina ushanda. Ine ndiri kuti kuvana vedu itai uka assessment yekuti vanhu vari kutipa manotsara. Akaburitsei. Ndo number 1 kwavari. Most assess of futi moti ari kuburitsei kwatiri. Would we call this a good life? Muchaona kuti maanza munawo. Shuwa mnogo naonge muri varanda yenyu vekukiswa. Muri varanda vekurara nemadzibaba. Muri varanda vekugarisana ku college. But the honest truth ndeyekuti if the brain is engaged, it knows what is good and what is bad. Therefore, let's not defend a scenario because we are in it. Let's defend a scenario pamzana pekuti it makes sense. But honestly speaking, some of the things that we are accepting do not make sense. Asi nyama inozvifarira. This is the reason why true kunetseka kuti ma picture azolika emunhu anga achitumirwa asina kupfeka. Problem haizi kuti alika. Problem ndeye kuti nyama yaita sei subject zvekuti haigone kurara isina kutumira picture. But the process of taking a photograph and sending it through, if it is assessed logically, it doesn't make sense. But what then the flesh has done, it has contaminated the mind. Saka the software is now corrupted. It's corrupted, yeah. Therefore, it is enjoying an activity that it is not performing. And nobody is assessing the damage that is being made to the brain. Okay. Yes, tungutasa pa surface. So this is where I'm coming to say, we learned from the wrong teacher. Yeah. We need to bring back our minds. We need to make an effective assessment. We need to say, where is this thing leading us? We need the mind, young people. Yeah. Marumbone here kuti izvo ma divorce cases ari kuramba achienda achiwanda. I'll tell you one reason why imwe hanzi kuti ndiwedzese. Vabereki vedu azhinji ma divorce avanga asina kuwanda. Why? Because normally vamwe vacho vairorwa 18, vamwe 16. Yeah. Ndo yakanga iri first relationship yake. Saka paaipinda akanga asina debriefing yanga ichidiwa. No debriefing at all. Pamzana pekuti she was not contaminated by any other relationship. Achiri munyowani. Yes, achiri munyowani mutini. This is all she knows. Exactly. Zvoti akamuka mangwana makusena akanzi aiwa tinonogara ku town, todzoka pa kupera kumupa heroes pa Roads and Founders. A 4 months later, anenge achifara because that's all she knows. Womva atodzwa kunzizo no, isusu mukadzi, basa remukadzi kubereka vana vakawanda. Ndinogona kuti 9 kana 10, and she is happy. That's all she knows. That condition was good. All right. Then, because we are improvement, yamunenge manayo yekunzwisisa upenyu, it becomes better. Saka problem iri kuitika manje ndekuti iwe mwana wangu unonopfimbwa nemukomana. Omva akudzwa kuti no. Azvigone kuti mukomana arara masina kurara nemusikana. Varume vese vane ma girlfriend. Asi iwo pane umwe wakaramba. Waunoziva kuti ndakazomurambira hangu hurombo. Asi pakuzarara anga asingarari. Saka uyo anondiudza kuti izvo azviite ari kundinyepera. Haugone kuzomudza kuti no uri kundinyepera because John aizvigona. But zvirimo. Uri kutozviziva. So you will find kuti zvinoitika ndezvekuti mukomana anobva akudza kuti apa taenda kunorara waroorwa manje. Iyi ndiyo inonzi sex. But you realize that, aiwa, Peter has this is change when Peter is. Kuti uchimudza manje kuti aiwa kapati. Wadi umbobvunza Peter kuti aizvigona. Aizvini maitira Peter. Ine maitira. Chiri kutinetsa ka. Haiziye zvaitwa nauyu. Inyaya yekuti aizvi takabva kuchikoro pachinichi. Na Peter uko. Ihi. Saka that debriefing I see sipo, our relationships are dichamira because it's no comparison. All right.
Saka, the more we date, the more girlfriends we have, the more boyfriends we have, the more contaminated we are, the more debriefing we require, so that we exhaust whatever is in there and we deal with the product that is on the counter. Unfortunately, manje, zviri kunetsa augone kuudza hapana murukadzi ari kumba uko kungoti vana mai nyagone kutaura anochigona kuudza baba manje kuti ha iya John anga asina hasha muri kuti munhu wese ane hasha but zviri kurumbe ndidi kuudza ari kuudza hasha anodzingwa pamba kuti John ndiye ndiye ndakura John kuti unyatso siza kuti aiwa vari kuti nyepera John anga akata aita dzake izvi asi izvi aizvikona mara elder saka tuzodzoka kumbvunzo yekuti tanzwisisa we have to get counseling inozotibatsira muupenyu. Who then do I get it from? For example, pane nyaya dzekuti ndabva kuna Mwari, like the author of marriage. Ndaziva zvandofana kuita. Ndoenda maybe kuna kune vabereki vandoti kuna natete. Right now magariro edu ndekuti pamwe tete vari kugokwe, tete pamwe vamwe vatori kunze kwenyika. We can't really discuss some things over pa WhatsApp. Pamwe chotete story nana. Pamwe anatete pamwe hamutori no baba wangu bamunana baba vako ne vakomana chete. Then twenda kuva bereki vedu ndine zvinhu zvekuti zvimwe handigonunge ndichizvitaura na mama kumba. Kana maybe ana baba dzimwe mana start. Nyaya dzima relationship dzadzito shikiki. Who then do I go to? Ndabva kuna tete, ndabva kuna mai, ndabva kuna Mwari ndatoita zvinhu zvangu zvese. Ndiani umwe wandingaenda for relationship advice kungave kuri safe right manangu zvinoitika ndezvinoti my challenges atinawo muupenyu ndeyekuti the majority of the people are not running successful relationships but vakagara ko because there is something that is also happening yeah saka the only advice yavanogona kutipa e advice of what they know uri kubata zvandiri kutaura Saka kana achiziva kuti murume anomukirwa na 6 omvaisirwa mvura yogeza pamoto ndo advice yano yanokupa kana kuti unodzwa kunzi muri kuona mwana wa muri kurora uyu anorima iye isingamboiti akakurira kumusha havazoti aivoda kuti unogara zvakumcomplex kuma flats kuzvekuti nyaya yekurira kana gaiti I hope you get what I mean saka pane kuti zvimwe unogamuchira zvimwe unosiya Saka we learn from our elders, we learn from our fathers, we learn from our mothers, and we learn from reading my books. You get the point. All those are sources of information, but it's your brain that then filters. All right. So if the brain is not okay, if it is not strong, it can take things that are exciting. Yozvitora sezvinonzi ndizvo so by the end of the day all these people nyangwe na discussions atinenge tichiita unofangwa kuatora kuti izvo izvini zviri kutaurwa ichokwadi here you don't compare it nezvauri kuita you don't argue for the sake of arguing sezvatinoona vanhu vachinje vachiita pa Facebook why vari kuargue from an informed position that's why you find that most of them we don't even deal with them because handigone kudzokera ku grade 1 in you get the point kuti ndinokanya madhaka handiiti zvemahumbwa handiite zvechii pane vandiwo dealer navo kana ava vazo mature tinozosangana navo mberi but unfortunately these are the people that you follow you follow anyone pamzana pekuti uri kuti chii ijoko but what you don't know this joke is a way of settling in the mind it will be imprinted actually it will be imprinted in the mind iwo chingoti indongoda mataurira vanoita chete but ndoziva but the problem iripo ndiye kuti izvo what she considered to be success may then be considered as success saka I advise kuti learn from principled people read okay and read widely kana wapedza kuverenga kombeya zvaurutaurirwa kunzi zvinowanika here zviriko here zvinoitika here Then ask, not is not zano pangwa unerako. All right. Saka iwo uri kubva from your own principle. Ochitizo, for example, ndoda kubvunza inini in elder. Is it possible to run a relationship musina umbokisana? Yes, it is. You see,
ini ndo kudzwa kuti yes it is. Asi umwe munhu anogona kudzwa kuti ah ini yes it is. You get the point. Asi uko kana one principle. Unenge uchiti but principle iri kuti it is possible. How come elder vari kuti it is not possible? Or it is possible. How come I am failing? Saka haikona kumirira vako chaivo tete kana vako chaivo baba because kuna mwana baba khwere dziri kungosura chitenderera kumamaindi kutodokanzeri yes eh saka ivavavo vanoti netsa saka the word the word father does not mean kuti izo brains ako dzoshanda alright mai vako ndi mai vako but mararamiro avanoita kunogona kunoti panapa brain adzite sei adzikupana namuri unovateerera ndi mai vako. Asi, you must filter uchishandisa principle, not narrative. Ye my friends, not narrative. Ye Facebook. Go back to the first principle, which is the principle that we are trying to bring about. The principle. Ye kuti nyangu osinga namati, nyangu osiri munhu wechechi. Mwari musiku edenga nepasi, anotipa oxygen. Hakuna mwari uzonofema iri kubva kuma friends kana ku Facebook. Iye nyakutipa oxygen, akatipa manotes. Ngashandiswe nevanhu vanotya Mwari nyangu vasingatyi Mwari. Pamusana pekuti ndiye author wechinhu ichi. It's not about believing him. It's about accepting him kuti as a creator, he knows how to run this thing. Thank you very much, Elder. I think we had a fruitful discussion. What would be your last words to the viewers pertaining what we're discussing today? Inini ndine zvinhu 2 chekutanga ndoda kudza vana vangu. Vanangu for those vapinda muupenyu waunoona kuti ndarasika. Be rehabilitated when the opportunity is still there. Musanyeperwe nevanhu kuti you are beyond repair. Hakuna munhu ari kufamba panyika asati arorwa ari beyond repair in issues of marriage. Musa yende panu where people are busy looking down on you. The value in a munu is dependent upon the story that the Lord has written on my behalf. The way God views me is the way people should view me. Those who have a narrative that is different from munu akandifira pamuchinjiko, I don't associate with that narrative. Let them be. So do not accept to be downgraded. Remember, you were bought at a price. And unofangwa kuti kurini ndi respect inini sababa ako. Wona mwanangu, ndiri kuaccepta paka kanganisika. Ndiri kuaccepta kuti ah wakamitiswa. Ndiri kuti no mwanangu there is still life. Unofanirwa kunzwisisa people who have your future. It hurts. Do not go muchingo nomura pamikoko yese yese. Imwe yacho ine poison. Unganzi huchi asi hunouraya. Trust vanhu vane your best interest at heart. Ndozo yakwatiri isusu sevabereki. I insist and I will continuously insist. Vana hizi means dzekutsvaga nadzo mari nembiri. Yeah. Whilst we are leading them astray. Vana havasi means dzekutsvaga nadzo mari muchivaitira maparty, mapool party, machi. When you are creating an environment where you are destroying the future of vana. Why are we looking at the economic factor when we are not looking into the future? Mari yatiri kuwana imwe yacho iyi inodhura iyi. Imari iri kutengwa neropa iyi. Imari ine ma suicides. Tiri kugadzira a product that will never enjoy life because we want money. We want following. We want to make sense in issues that we do not understand. Pamwe pacho ngati nyararei. And vana vedu, they are the only future that we have. And very soon mwanangu ndiri kundiona. Very soon I will not be here. Yeah. I'll be gone. And you will be seated here. You will be me. Okay. Yeah. So by the end of the day, I am telling you, the person who should be sitting here
when I am gone. And this is kukutarisa uri kukoleji. And this is kukutarisa uchidana na muru kumform 4. And this is kukutarisa uchikiswa. I'm looking at you, wakagarapana, when the weight of the generation is on your shoulder. When you are looking at these other youngsters as your children. When you know what is happening to her is what is happening to your child. What is happening to him is what is happening to your child. When you really know the effects of drugs on people, when you really know the end. So, this is life. But dei vakuru vakaita oseni vane nzvimbo dzinotandarirwa nyangwe nevana taisa the moral component pamberi pedu. Hawiti party yako kuti takumbodzima ma lights ende ari kudzima ma lights munhu mukuru kuti zvidii. Hawiti party yako kuti tukuenda pa pool munhu wese ari kuya akapfepuka ma swimming costume utanga kumwa doro. Ende vana vazhinji vari kunyura, vamwe vari kunyura mu pool mako vashoma pane vari kunyura mu ma effects ezvinhu izvi. What are we promoting? De mwarati tranyash. De mwarati para mangwa na rinitariro. Manangu wona ipataka tadzi. Musa pinde na ipapo. Wona ipaturu kanga nisa. Musa pinde na ipapo. Wona ipaturu kurasika. Musa pinde na ipapo. Manangu have a life. Guard it jealously. Isusu, we wish you the best. We love you. We wish you success in life. We are atina chaturu zoda kwa muri. But to just meet you in life, uri a happy woman or a happy man. May the good Lord bless you. Amen. Thank you. Thank you very much for joining us today in this special edition. I hope tadzidza about counseling, especially in relationships. Kuti pfungwa ngadzishande. Pfungwa ngadzishande. Guard yourselves jealously so that you have a better future, especially kana waita choice zvekuvimba nenyika izvichimbanya dzemujole zvekutonzi ngatisiyane nazvo. We have gotten an opportunity to learn, and we have a whole lot of people to learn from. See you next time.